It's confirmed kuti Tatelicious homwe nyika. Nyaya ya Sir Wicknel yabva yangobuda yese pachena. Mudzimai wake abuda achitaura iye achiti iye nemurume wake they are not together anymore. Pamusana kuti vana vaonekwa kuti ndevatazve. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe and to hit the notification button kuti pese patinoposta muve the first people to know. Anyora Tatelicious akati yezvo zvabuda vana vese ndevatazve. Ndosaka Sonja akarambwa but you always say queen vanonyepa. Izvi zvauya musure mekunge Sonja aenda pa social media akaposta 5 reels achi explaina zviri kuitika pakati pake na Wicknel. Ari kuti if they broke up some time ago but vanga vakamirira kuti the 1st of May isvike apo vachinge vapedza kutaura kuti vachange vachibatsirana sei in terms of maintenance and all asi zvazongoitika kuti Tatelicious aburitse nyaya before time. Kuri kunzi vana vakabuda ma DNA ese achiti you are excluded kuna Wicknel. Nyaya iyayo dzoka panyaya kuti mukomana panyaya dzamachira zvinenge zvinorema. Hii guys nyaya yacho yakaoma. Saka vana vese ndevatazvi. Ataura kati musa uye yenyu inbox. Muchida kuzochema neni. We are fine. Iye nevana vese. And they also celebrated birthday right, Jojo recently, so they are all fine, but they are still working on kutaudzana kwavachaita na Wicknel. So for now, they are okay. Plus, kamusa kanga moti Tazvi, imilione sezvanga zvichingori Wicknel. Saka musikana anogona kungokontinua nelife yake as if nothing happened. Saka Wicknel busy na mihlali ndamase a South African socialite pamwe chete na mazvi ndozva akuita. So for the past days, Anga achigifta vanhu mota achidini, Anga achitongozviitira kubowana na Sonja, achiratidza kuti iye there is nothing that can break him. Asi mukati, mukati, mune munhu ari broken. Realize kuti Anga achichengeteswa vana vasawira. Zvinhu zvacho zvinorwadza. Izvi ndizvo zvaita kuti mukomana aedze kunyenga tete Olinda. Uye aende nemusikana uya akambotaurwa na Olinda kuti vakange vari mundege iye ari muekonomi anonzi mazvi vachienda out kunotya mari. So this was all kutiza nyaya yekwa Sonja yanga ichimurwadza moyo. Zvisinei, ticharamba chingokupai zvizere as the story develops.